Kune mwana wakanengo anorapa zvine umari Kanengo uyo rapa vana Kanengo. Hanzi makadii? Tiripo sekuru makadii? Bwino ulidani munyu. Kakadii kumba? Kumba kukanaka sekuru. Sabhuku wanyumbani? Sabhuku wenyu anonzi ani? Anoi Lloyd Matumbu. Mambo wani? Ko mambo? I Chief Nema. Kumunyu kwani? Kumusha ndekupi? Kushurugwi. Bwino. Kulidani kushurugwi? Kwakadii kushurugwi? Haa matambudziko ndiwo atiri kunawo muno sekuru. Bwino. Iwe msikana uri dani? Amai hanzi makadii nasekuru? Tiripo sekuru makadii? Ndowabwera nemhuri yako yese? Ndima uya nemhuri yenyu iyi. Ndauya nemhuri. Bwino nkhani yako njachani iwewe? Nhau yako ndeyei muzukuru? Nhau yangu ndeyeuroyi. Bwino udatenga upone zvinhu izvo? Zvinhu izvi wakazvitora kupi nhai muzukuru wangu? Zvinhu izvi ndakazvitora kuna sekuru vaSanya. Udaenda weka udaenda nani? Wakaenda wega here kana kuti une mumwe wakaenda naye? Ndakaenda nehanzvadzi yangu. Makatenga mwese? Makanotora mese? Eh. Apa zvinhu zvakupasa vanhu vana matambudziko. Zvinhu izvi zvakupa vana matambudziko ka izvi? Handizvo sekuru. Uyu mbani wadakara naye pafupi? Uyu ari pedyo pako mudzimai uyu ndiani wako? Muroora. Kumwe? Ko uyu mumwe? Ukudziza kuti mwana wako wewe? Uziva here kuti mwana wako uyu? Ndiani akazi awira? Ndiye muridzi wemadzimai maviri. Ndizvozvo sekuru. Apa akutazira bonde munyumba. Apa kuti aitewo bonde nemadzimai ake haasi kuzvigona. Ndokusaka tauya kuno sekuru. Nankana agondo aturuka iwe una milandu wewe. Iwe une mhosva wanzwa muzukuru. Ndinotenda. Mankwara atenga kagondo aturuka kupombora vana usiku pakugona. Mushonga wakatora iwe unoziva kuti unorara nevana here usiku wakarara? Ah, ndandisingazivi sekuru. Pese pawaifambamo pese apa. Pese pawaimbofamba pese apa. Vada kuuza mbo kuti iwe uri fiti oni. Wakamboudzwa here iwe kuti iwe uri muroyi kana kuti aiwa? Vava vachingotaura tatingotaura saizvozvo. Bwino. Saka apa. Saka iye zvinezvi. Ndakuudza kuti fiti una makani naine. Ndakuudza kuti uri muroyi muno mudare mangu ndakubata une nharo here nasekuru? Handina nharo. Uchira manja. Ombera maoko nasekuru. Ndikukunamiza one. Hanzi ndikukunyepera here nasekuru kana Hapana chonyebewa. Nokuti musha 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 ndiwo wakaisiwa mbambo. Wakaisa mbambo weka. Wakaisa ndiwe kambambo. Dzakaisiwa nen'anga nehazvanzi yangu. Bwino. Apa zvakusokonesa vana. Apa zvakunetsa vana kazvini. Varoora akusokonesa wambonatsvo. Varoora havasi kugarawo futi zvakanaka. Nankhani yamankhwala yako. Nenhau yemishonga yako. Ndosaka mishonga tichiuya uno kwasekuru zvichipera baba. Iwe. Iwe mzukuru. Mankhwala adauraya vantu adawandisa pamwini. Iwe mishonga yawo wakauraya vanhu vakawanda pamusha. Kana muntu angofika pamwini pako wewe. Pana munhu akangosvika pamusha pako. Mwana wako. Mwana wako iwewe. Angofika kumufiriseri. Angosvika nokufa. Kugona nokufiriseri pomwe. Kungorara chete nokutofa. Mbano wako muntu. Ndiani wako munhu iyeye? Ah, hapana kuzhe kwewakabva kuharare achigwara mwana womunun'una wangu. Chii chakaitika? Chii chakaitika? Wanga achigwara chigwere saka akadifosa mapirisi. Vafika kufira pamwe pako. Akasvika kufira pamusha pako. Akasimba Ndini simba. ndandave mai vake. Anga akasimba simba. Hawazina. Iwe chii chakachitika? Chii chakaitika? Ah, sekuru pamusoro sekuru. Bwino. Uyu mukomana akauya anga akagwinya asina pano akangoenda pamba akatofuma akafa. Bwino. Ah, sekuru toda chokwadi. Hapana chamungaroverera panzvo chokuti titaure chokwadi pameso paMwari. Nokuti mwana uyu haana kugwarira pandiri, wakatanga kugwarira kunhingirikiri uko. Iwe. Tabva. Konkhani kuchitika kuti mumwima muntu akafiriseri munyu tani vantu vakumenya vana kuti mama wako ifiti chanji kuchitika. Mumusha mukuti vanhu vakafirwa sei vamwe vanhu vari kuzorova vana vako vachiti amai vako muroyi. Vana vangu ini hakuna wakamborohwa sekuru musanyebegwa. Toda chokwadi nokuti tauya kuzochenugwa pano. Vana ngavataure chokwadi. Iwe reva tipi? Oh. Ratidza mukomana. Eh, pane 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 mudzimai weshamwari ane ataita zvekutenga naye goridhe. Vakatukana naye, vatukana naye achibva afa. Afa afa kudaro. Vakafamba vanoudza kuti aurawa aurawa namai venyu. Akariputsa bhotoro aida kutondicheka nebhotoro pama pamashops. Bwino. Sekuru. Reva tibvewe. Sekuru toda chokwadi vana ava vataure chokwadi. Bwino. Nokuti kana tikawedzera zvisipo. Hazvina zvatinovaka, hatikuna kwatinoinda. Isu tauya muno masekuru kuti basa rose richidii richifamba, nokuti sekuru katikawedzera nokutaura Chiratidze zvako zvaunoziva wewe. Alright, hanzi taurai zvamunoziva imimi amai. Ini kuziva kwangu munhu uyo wakanga ane BP, ane mimba yake. Paka ini handina kutukana naye, wakatukana nemuroora uyu, atukana nemuroora. Ini ndikangosvika ndikati, havana mai, regai kudero. Handina kutaura naye zvakawanda. Iwe muroora TV, reva TV. Taurai tinzwa. Zvakaita mai ava vava vasina pavanogwara, saka ini pandakawanikwa nababa ava, mai vaya vaya vanhu vakangopindira pindira vakawanda. Mai vaya vabva vapindira pakuwanikwa kwangu nababa ava, saka vapindira kudaro nababa ava vane murume wangu. Ah, Hamzisiri? nemurume wangu Ah. ndizvozvo handaida kungozama kungoexplain. Saka vapindira kudero, mai ava vanga vaita semunhu anga ari pakati zvezvekuti zvongoita vanhu zvokuti kana munhu akawana vanhu vanopindira. Saka nii ndobva watanga kundishaudha, iye wawanikigwe nababa ava, wawanikwa nemunhu ane mhuri yake. Mai vaitengesa, ndobva vadarika nepaya pane musindo uya, ndobva vati, vabva vati, siyana nemusindo wamuri kuita. Ndobva vaita kakutaudzana, popotidzana popotidzana, mai ndobva vaenda patombogara panyarago. Mai vavanga vakazi vakanga vakazvitakura, mimba yanga isati yakura, yave kuma 8 months. Vakabva vazongogwara one day, vakabva vashayika. Saka vashayika, murume wavo akanga achiuya, akavaenda kumba kwamai, akada kukupisirai mumba nekuti ndakubatai kuti makanokora mukadzi wangu gumbo. Mai ndobva vamuti, handokumbirawo ruregerero, musandipisire mumba, ndichange ndanoudza hama dzangu. Saka vadero paya, murume uyo, yanga iri Saturday pakazviitika, Sunday mukadzi waitoita serious, ndobva afa. Afa ava vane shopu baba wekwangu ndobva auya nebhotoro aida kutema baba Nyasha, achiti, mai venyu muroi, ndavabata. Baba Nyasha vakatovhikigwa nevamwe zvoti vaida kutobaiwa nebanga musi wacho manheru pakaukwa kuti mai vaya vafa. Ndonyaya yakaitika. Iwe ndikuda muroora wako na zvikusiyana kwakoni. Zvekutaurwa. Muroora wangu paari kusiyana napo ndepokuti mai ava vakagwara zuva rimwe nokuti yanga iri BP, vava nemimba, vavakadhifosa mapirisi kuchipatara kwakaendiwa, ndokwakanobuda zvose izvi. Ini zvaakauya pamba pangu achiti anoda kupisa imba, ndakamuudza kuti ini handina chendakataura pamuri, handiyambokumbira ruregerero kwavari, nanhasi handiyakumbira ruregerero. Ini ndakangomuudza kuti kana wapisa ndokuenda kumapurisa. Uri kumbira muregerero? Handina mbokumbira ruregerero ini. Isu toda chokwadi nokuti hapana Nyamara, hapati. iwe musikana, reva tipfe. Amai, hanzi taurai nasekuru. Apa nhau yangu inini ndakangozowanda vekumba kuti mai Lisa vashayika, nokuti kwai vakakonana nekuti handisipo, nokuti ndogara pachinambo nepamagrosa. Ko zvokumbira ruregerero? Ko zvokumbira ruregerero? Zvokumbira ruregerero, ndakangohwa kuti ngini murume wacho akainda kumba achida kunopisa musha, aida kupisa nepetro. Kakuda kwai muchembere vakati, musandipisira musha. Ndakangomuudza kuti kana wangopisa musha ndoenda kumapurisa, handambokumbira Iwe reva ruregerero. timbe wacho. Uyu andibe kana ngazi Iwe me. wapinda. Une Una- mudzimai una here? ngazi? Hanzi une mudzimai here nasekuru? Ah, handina mudzimai sekuru. Imba yangu ah, chero panda ndakavaka pacho pakatoputsika, paitombogariwa. Apa ukara mugomba. Apa ugare papi, mapai manje? Ah, nguva zhinji ndee ndiri kumakomba. Ndokakukara kamugomba ka. Hanzi nasekuru ndokwaugara mumakomba ikoko, ndokumba kwako. Ndokumba kwangu. Kana mazi yakanaya mupita mugomba ukawanda mwepo. Mvura ikanaya unonohwanda pai? Ah, pakadoipa sekuru, pekuvanda hapana. Wandipita mugomba. Pamakomba edu toisa mashedhi kuti Ko mbasha dzako dzakuchinja? Ko hembe dzekuchinja unodzisa pai? Panyaya yehembe sekuru, ndakatenga hembe, mwana wabhudhi wavo akatora hembe dzose naivo muchembere, vakaenda nadzo kun'anga. Havana chero naizvino, hembe dzangu hadzina kana kuti. Dzakaenda nani? Nemwana nemwana wabhudhi vamuchembere. Saka izvo kuti nditenge hembe ndise pamba ndotohla. Chani mwachita ngana ya kamizori za mwana wako? Chii chinoitika pahembe dzemwana? Sekuru, ipapo pane pata sekuru kuita kwomukomana uyu, tingataura kubva panhau yemukadzi wake. Mukadzi wake wakaita vana vatatu pamusha. Mukadzi wake akazotora zvikomba achiuya nazvo. Kutaura kunyange kuri kubva muna sekuru, notorohwa vanhu, toda chokwadi. Vachita dani? Muzvikomba zvemukadzi uyu zvaiuya pamusha. Bwino. Zvauya pamusha. Umwe akativinga iye vakavingwa nemabhemba ava ane mwana wemunun'una wangu. Bwino. Saka vachidzinganisa iri kumapurisa nyaya yako. Iri kumapurisa. Kwamukuita nharo muchikoro. Ah, Sangoti da kubva basi nkaniyo. Mama chitadani reva tibve. Sekuru umwe mukadzi wake uyu wakabva nechihure pamusha. Chikomba chomurume wake chikauya chikati iwe muchembere wakangwara here? Unoivona nyaya yako. Chikomba chomukadzi. Hembe dzake dziri kupona. Uyu hembe dzake dzanotaura uyu wana mai vamwe vanofamba navo mukadzi wemunhu mumusha ndo uno akatora nhumbi dzake mukadzi womunhu waakatora waanotora mumusha uyu. Iwe. Iwe. Ati kupombora ngazi wemuntu kumuika. Kurara ngazi wemunhu. Kurara nemukadzi wemumwe munhu. Mai previous vanotora ndo vakatora nhumbi dzake. Kana vavuya muno mozvinatsa nhema. Saka iwe fiti na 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 muda jauputa munhu pamozi. Hanzi nasekuru munhu munhu muroyi nemunhu anoita chihure. Munhu pamozi one. Zvinhu zvakafanana kaizvo. Atizi. Tizivi. Iwe. Uya uya uyu ana milandu iyi. Uyu. Uyu ane mhosva. Akupombora ngazi wemuntu. Aurara Ayo ainema inema. Nyamara. Iwe uri fiti. Iwe uri muroyi. Samwe sina kukatanike kupano. Hanzi ndakubata manje alright nasekuru. Iwe. Iwe ubatwa. Akutana ngazi wemuntu chikule mama wako. Hanzi urara nemukadzi wemunhu. Mwamuna chana ngari kuponi iwe. Ah inema dzavo. Iwe musikana. Mwamuna chana ngari kuponi. Hanzi ko murume wacho anenge ari- Murume wacho anenge achiripo vachingoshotesa achitengera murume uyu doro. Wouya ngura doro. Murume uyu atengegwa doro. Uyu unosara achimwa uyu achienda kunopomboa kusango. Munozviziva sei apa inyezi? Ah, ikona ndigere padhuze nepabhawa. Eh, saka mune muchiona. Zvose zvinodzvengeka ndozviona. Eh. Chinonetsa ndechekuti munhu anohosiya nyaya pana sekuru. Bwino. Odzvenga nyaya yake, okona kutaura nyaya yake pachokwadi. Eh. Munhu ngaataure chokwadi sekuru vamuchenuri. Iwe. Saka panotanga kutana ngazi wemuntu ozochita dani anomugura mowa mamuna chokolewa. Hanzi anotanga adhakwisa murume uyu. Unotanga vati vamwisiwa doro baba nezvamene zvibhotoro zvakadai vachimwisiwa. Vaya vodoudzana kuti kuya uku. Handi. Eh. Saka uyu apa alibe kana nyumba. Haana nyumba vakauraya nokuti iwo unongopinda-pinda. Imwe mwana wako mbo? Madi. Uyu mwana wako? Mwana wangu ndo first born yandakatanga naye. Kwakadi kumutsura kuti usachite zvachiputa. Maiwe ndorohwa sekuru. Angumenya? Ah, zvikuru. Akakumenya kangasi? Makatomborova. Wakandirova hazvanzi yangu iripoyo kumarishongwe. Kundirova ndiwisira mugomo mugomo yatoisa ufu. Iwe uramenya itani mama. Hanzi wakarovereko. Ngavambopupura vamwe ipapo. Iwe reva TV nyakudwara wacho. Ah, kutaura chokwadi sekuruka mai vari kunyepa vari kusiya nhau yavo nhau yavo iyi tafamba kwakawandisa chidwa mari chidini Eh, tafamba vana vangu. Ndimwi vana vangu. kudarika ku40 Ini ndini ndakakuberekai. Hakuna umwe wakakuberekai kana namukeni sekuru ndini. ndipei nguva yekumbotaura Leka mbolea basi. Leka leo mtivi. tichifambira nhau idzi takaita accident pakafa vanhu 9 tikifambira nhau idzi takaita umwe ane mukurumbira kuchacha chako tikaita hedhoni futi pakafa vanhu isu ukaputsa tikaputsa taperera muna mutevegi kwakazara komuchikuyani tichifambira nhau idzodzi idzi Dzipi? Nhau idzodzi dzamai dzekuti pane pachingoitika zvisingahwisi izvozvi zvikumba haugariki kune kune nyoka inenge ichingotendera chionekwa nemunhu wese village yese yakutozviziva kuti pamba panogara mai pane pane nyoka Ah, pamuri kufamba muri kubatana. ite chingonzi mai venyu mai venyu ndakatombosungwa ndichisungigwa nhau idzodzi idzi ndikanobuditsiwa ndikanobuda discharge Wasungwa nani? nemapurisa Ah, Hanzi mhosva yako ndei? Mhosva yekuti ndavati vanoroya. Oh, okay. Wakandirova. Aiwa makanoni Wakandirova. Ko ini pamuri Kusungwa kwake wakandirova. Vaikuroverei? Vachindirovera kuti nhau ivo vaingosumuka pamba vongobuda voti taenda kunokushopera. Eh. Vodzoka voti takubata uroyi. Eh. Takubata mushonga yako iya wakanotora kwasanya. Eh. Ndorohwa. Muchiroverwei? Kurohwe gwazve mishonga yapanduka yauraya vanhu. Oh, alright. Mishonga iyi hakuna here? Yapanduka iyi yako. Mishonga ndiyo yabatwa nasekuru. Mirai. Mishonga isati yabatwa nasekuru. Haisiri here mishonga yaibatwa kwaibatwa nevamwe yenyu? Ndiyo yavaenda kunotsvaka. Mirai, pindurai mubvunzo. Mishonga yakabatwa nasekuru nemishonga iri kubatwa nevamwe ndeyani? Ndiyoyo ndiye yangu. Makaiwana kupi? Ndakaitenga kwaSanya. Alright. Vana ava kurova kwavakaita vakakukanganisai. Handipa. Makautenga kwaSanya. Eh. Muchitengerei? Taitenga mbambo dzomusha vakavanetsazve. Vachiti pamusha apa hapagariki. Vanetsa ndanani? Ivava vana. Eh. Ivava vana muno. Eh. Vakavanetsa. Eh. Tika tika ndikadana hazvanzi yangu. Bhudhi uyai vana vari kudii? Vari kutambura. Vatambura vana ava. Taenda kwaSanya. Tikanosvika tikati vaSanya vaya vakati tipe mari. Sanya ari kuponi? Ari kupi Sanya? KuShurugwi. Akafa Sanya. Ndozvati. Ayo, avo vachitoenda kwaSanya, vakaenda vachitonoromba nokuti takatoramba. Mirai titaure, toda kugadzirisiwa. Hapana chamugadzirisa muchiva nemi. Mirai hande. Ndopakamasvika kwaSanya. Gadzirisai munochii. Ndimamasvika kwaSanya. Tasvika kwaSanya hazvanzi yangu tashopere tarohwa akata vakati vaSanya pamusha penyu pakashama. Eh. Saka panoda kunoiswa akata. Eh. Nga panoda kunoiswa mbambo. Eh. Tika ndikadzokera kumusha ini tikanotsvaka mari. Tikaenda nayo kwaSanya nehazvanzi yangu. Tikanosvika tikatora hazvanzi ini ndikaichidzokera ikumba. Kana madzokera kumba isu touya manheru NaSanya. naSanya uyu. Touya toisa hoko Manheru. pamusha. Ndadzokera hangu pamba vakauyawo kuma 6 to 7. Eh. Vakauya vakagadzira zvavakagadzira. Zvii zvavakagadzira zva Mbambo dzacho idzi dzavaiisa pamusha. Dzikaisiwa mbambo pamusha. Kompyuta wada pasiyo. Mhiko yamakapiwawo imimi yekuti hamufaniri kuiita. Ndoiri kudiwa kunzwika nasekuru. Mhiko sekuru handina kuhwisisa kuti mhiko iyi ndeyekuti kudii. Usabude nemoto panje. Zvekuti usabude nemoto panze ubude usina kupfeka. Chatakangohwa ndechekuti musavesa musavesa huni dzembambo. Zvinoreva kuti mutarara kwai nouyu mupangari. Musavesa pano pamusha. Vanoda uza kuti uchita weka na Kana Iwe kwavira. nyamara rega kutamanga. Vanoda uza kuti watenga mbambo zako dzamankwara pamwe kana ukachita iwe na njodza muri awiri. Vana ava makavataurira here muchigadzira mbambo idzi kana kuti mimi makangoita mimi nehanzvadzi yenyu muri two? Mbambo takaita ini hazvanzi yangu. Ko vana tanisana kuauza? Ko vana Vana vanga vari padzimba dzavo. Ko kungouza basi mafaro. Ah, kutaura takataura. Ima zvidziya toto. Madi. Inyamara. Ima zvidziya mara pashi. Akomana. Tasingazvizivi. Asi kutaura takataura pamusha chinoitika sekuru ndechekuti vana ava handizivi kuti pamusha pangu imi pavakareriwa kuda ndipo pavana mweya Nata. Chikukonzeresa iwe nkhani yakuti akuvenga vana nkhani ya ufiti basi. Nhau iri kuita kuti vana vako vakuvenge vaita garaji newewe inhau yeuroyi. Uroyi wakamara. Uroyi ukangopera chete. Paliyo basi mawirana bwino. Hapana makutowirirana iwe zvakanaka nemhuri yako. Mvesesa? Wanzwisa muzukuru. Ndiri kuzviwa sekuru. Boss, chikuchitika mbo. Nokuti zvakuitika manje. Vakusangana matambudziko akasiyana siyana. Vakusangana nezvinhu urwere. Uye anachokera kupano kufika kumwe kutanga kudwara mishi. Uyu paakangobva panapa akasvika kumba uko akarwara asingaiti. Iyo ndikunama. Mutaura chokwadi sekuru ndatanga kugwarira mubhazi. Ndasvika kumba ndaitovata ndakatorindiwa. Ndichida kutofa nendakazvimba muviri wese, kumeso, chifuva chakazvimba chakadai. Ndasingakwanisi nyangwe trouser ranga ichitobatira kupfeka nchigwadziwa. Iwe akunama mwana pamwe. Nchidzoka. Mwana ari kunyepa here? Nchidzoka pagedhi apa, nchingosvika pagedhi apa. Ndopandakatanga kuwa kuti hwee, zvinhu zviya zvazvakudi zvakupera. Iwe akunama pamwe mwana. Anga ari kunyepa here mwana zvakutaura kuti Ari kutaura chokwadi sekuru. Ko yenyoka yanetsa kumusha kwenyu? Imimi hanzi munomboionawo here ndo zviri kubvunza. Nyoka sekuru ini handiivoni. Bwino. Chandisingavoni ndechekuti izvozvi muroora uyu akafonera maprofita. Upi? Uyu. Akafonera maprofita. Maprofita akauya maviri. Ndikapisigwa nhumbi dzose pamusoro penyoka iyoyo. Ini handisati ndashangana nayo. Asi kungoiwa yakateiwa nhumbi dzose dzikatsva mabhegi. Pamusoro isekuru. Reva. Nyaya yemaporofita iyi, maporofita ndo akandipa akazotipa nzira yekuti tisvike pano. Maporofita ndichimadana akawanda kuinawo yekugwara kwemurume sekuru. Indotengesa mbanje dzotengwa asi handina chandinacho kana bhara. Unotengesa chi? Mbanje. Okay. Ndichitengesa mbanje kudero ndiye ndichingoti mari yatawana. Bwino. Torapisa murume. Kubva zvandakawanikwa naye akabva angotanga kugwara kusvikira gore rino kuda makore matatu ose achingogwara. Indobva kuGokwe. Kune n'anga dzandaiziva dzekuGokwe dzaivewo nepawo nguva iyoyo. Ndakazama kuenda nemurume ndikasvika pakuti accident gumbo rakavhunika rutatu ndichinda naye ndikapotsa ndafa. Asi zvakaramba sekuru. Ndikauya ndikatanga kutevera chechi yaipindwa namai nyenyedzi nomwe. Ndaenda chechi iyoyo ichibva yandipo vachingoprofita zveuroyi ihwohwo kuti mai venyu ndo vakabata so so so. Iyo vari- Inini samai ndini ndaigara. Maenda kuchechi kwamai. Maenda navo amai. Ndaienda navo mai nekuti ndaizama kutsvaga kuti nzira ndingaita kuti tipone ndeipi. Paiprofita maprofita ava kuti amai venyu vakabata ivo vanga varipo. Maprofita anga asingavajekeseri pajekerere. Asi akazoti ayauya kumba ndopaakavajekesera akati mai, mai ndini ndaigara navo ini. Ndakakutaura chokwadi pamberi paMwari uyu mwana wavo neuyu vava vasina kubatana kudai namai vavo. Uyu aiva neshopu yakazara zvino aindirambidza kuti mai vake vatsike pashopu. Indikati hazvigoni kuti mai vako varambidze kutsika pashopu ivo vari mai vani vako. Kana uchindida ngatibatanidze iwe namai vani vako. Nanhasi anochema neni ndiwo wakaita kuti muchembere wayo padhuze neni ndasaone ndakufa. Mai ndikatanga kubatana namai ndindotovabikira kumba kubva musi watakabva pano pasekuru ndopakaperera kuvabikira mai. Vakanosvika kumba tikapandukirana. Asi nguva yese ndini achigara namai vanhu vachindinongedza muraini kuti unoroya navamwene vako asi handambobvira ndarasa mai kutaura chokwadi pamberi paMwari. Asi hamuroyi henyu mese? Handiroyi navo. Mumwe munoroya mumwe ega ega. Ayo ini handiroyi. Oh, okay. Inini asi kuti ndakangoramba kurasa mai nenyaya iyi yeuroyi kuramba kuvabikira. Okay. Saka ndadana maporofita da kujekesa panhau yemaporofita. Maporofita akaita two wekuKadoma newekuShurugwi. Vakaporofita nhau yenyoka. Nyoka iyi sekuru pamusoro iyi ndasati ndamboiona. Nyoka iyi ndakawaiona kahwanda ingohama ichiti pamba penyu pane nyoka iri parodhi apa. Ndakawaiona sekuru chimwana changu chandopinda nacho mudare chiya. Ikachibata inongominya nyoka iyoyo. Makuru ayakaita ndakaiona nemaziso angu kuti zvekuudziwa. Inohlisa. Saka ndadero paya ndaona nyoka maporofita akataura kuti nyoka ndeyamai venyu. Mai havana kupisigwa hembe dzavo dzose. Maporofita akataura nhumbi dzevanhu vakafa dzinogara namai. Mai vakadzibvuma voga vanhu vose vaivepo vakati ah hembe idzodzo dziriko kumba. Dress rakadai mai vakati ririko kumba. Monarch rakadai mai vakati ririko kupi kumba. Maporofita akati mogorichengetera iri revanhu vakafa. Ngaripiswe. Mai vakatoisa pressure vakati pisai zvinhu zvipi izvozvo zvikapisiwa. Ini ndichidana maporofita, maporofita akandiudza kuti isu zvinhu zvina mai venyu hatizvidi, hatizvigoni, tiri vaduku zvinouraya. Ndobva ndaona vhidhiyo rasekuru Kanhengo panyaya yaMelisa. Ndobva ndatora nhamba dziya ndikatanga kudzifona ndichibvunza tofamba sei ndikaraigwa. Vanhu vari pakati pekutaura kuti tonangepi pane mumwe muporofita ipapo aiti kwai kune kwandoziva kuKadoma. Baba ava vanga vatobvuma vekwangu nabamukuru ndikavadana pasaidi ndikati aiwazve. Muporofita akati ndine munhu wandinoziva. Kuroti achamuudza information ipi yose munhu yanongonosvika achitaura zvinhu zvipi zvaaudziwa. Todanda kumunhu kwatisingazivi kwasekuru ava vakapedza nhau yauyu wekuDubai wemusatanism. Ndobva nyaya ndakakuonana namai inyaya yekuti mai vakatsamwa kuti ini ndakaitirei wei yekuti tiuye kuno kwasekuru. Ndopane chigumbu chamai. Nekuti nguva yese iyi tichienda kumaporofita sekuru tanga takabatana namai. Taura chokwadi. Mirai ndipedze kurondedzera mugotaura. Kumaporofita kwose kwanga tichiinda tichirapisa mwana wavo da kutaura o. Kubva kwadoctor baba vandakapinda navo kwadoctor sekuru. Mai vachiti ndai navo kuna chiremba. Vakanoongorogwa da kukutaura chokwadi sekuru Mwari andiregerere kana pandoreva nhema nditongei nemhosva dzani. Murume wacho takaenda naye kwadoctor baba Nyasha. Vanga vagwara sekuru vamera chi aminoti chii chavanga vamera chinenge sari kana kuti chii chakanetsa chinhu ichocho. Chakamera pai? Vanga vamera zve zvekumedzewa chinyama zvekuti vakone kugara zviya sekuru tingati chimusana ungati chisiri. Tanga tichitobetserana namai panhau yekuti baba ava vadii kumaporofita vachati indai navo kwakati indai navo kuchipatara indai navo kupi mai. Pandakazotaura nhau yekuuya kuno kwasekuru mai vakabva vananga mai guru vangu ava vakati zvamauya neni kuno tichazogara sei kumba imauya neni kupi kuno. Inini namai hatina mbovhera tapesana kana kana asati tambotukana. Takatotanga musi watabva kuno kwasekuru. Ndabika sadza tasvika kumba. Mai vagara vari kudya sadza votaura nemwana kakomana ka. Kwari wasaudi kuti ndiuye pano. Asaudi ndidye sadza repano. Vaenda ndobva ndasara ndikarova mwana ndikati handidi kuti utaure nevanhu vakuru. Sei uchitaura mashoko akaipa nevanhu vakuru? Mwana uyo akati ndakauya kuholiday ndakauya kuzonetsewa kuno. Ndopakatangira nyaya gogo ndobva tapopotedzana vakati kune asiri muroyi yechichichi ndopakuonana kwangu namai ndopandakagumira kuonana navo ndobva ndatorega zvekuinda mumba kwavo kana kutaura nani navo vakaudza mai guru vangu avo kuti chikafu chemunhu wani hachigwadzi kubika avakandiudza kuti ah, mai vangu ndawana vachivesa moto vati chikafu chemunhu wani hachigumi kudii kubika ndobva ndangozvinyararira nhau hombe yatakakonana namai ndiye kwasekuru kanengo nekuti ini ndichiuya kuno ndagumigwa ndo last option kugwarigwa kwandaita nemurume uyu izvezvi upenyu hwangu hauchisiri safe munzvimbo vanhu vari kutondivinga group negroup kuti iwe ndo wati wakaenda namai kun'anga uri kupumha mai uroyi kaiwe vana sabhuku vakatondidana ini nemurume vakati imi muri kupumha mai uroyi sei Bwino chinyamara tive. Iwe ukupumwa ufiti o kana kutaura weka. Imi mama mukunenedzerwa here pana weuro Iye apa ndiri ku Uchira manje. Apa ndiri kutaura. Ah ah pangani ya ufiti. Hapana wewe uroi. Kumbunyikiziwa one. Handiwowo chose. Ndiwowo. Bwino chira tive ngani yako. Alright, handichitaura zvauda kutaura. Chandinotaura ndichokuti pavanotaura kuti ava inini ndakaramba ini ndini ndine mari yakauya muno mudare muroora ndikachiti kwidzai tiinde kwasekuru kanhengo tinohwisisa kuti chii chanetsa pamusha Wakadi kuuza kuti izvi ndazvitenga tami. Kwadi ungotaura. Kwaikona nyaya yanga ichingovepo nakudhara sekuru tingaramba tingodzokorora Ipi ipi yanga iripo na iyo yezvinhu zvatakatenga kwasanya hatingadzokorori sekuru Alright. tatotodzokorora ndezvinhu zvavane vachijoinisa Alright. Ini Eh. ndichisvika kuna namai ava pakuti ini ndichiregawo kusvika pamba pavo Eh. mwana akati iwe usandituma hausiwe mbuya vangu ndikati ah ndagokutuma chii ndikati ah unganditaura kudero asi Ah, idzo dzevana idzo dzevana idzo. Ngatimbomba muroora mukuru atibve Muroora tuzongo ngani. mukuru akataurira vanhu Iye muroora tiudze. Eh, taura yako namwene. Leva tive. Rora pandau yenyoka. Eh. Haina hangu sekuru kutaura chokwadi. Pamasure kwese uku vanhu havaingofamba vasingandiudzi kuti tiri kudai. Ndaingozowa kuti kwai ndongodamwa kuti huyai murume wagwara serious. Nokuti murume akatotanga akaguma kugara kumba 2019. Haachauyi kumba ndikwai kumba kwangu kune mushonga. Wako Saka futi. zvimwe eh Alright. Eh. kwai ndozvikundikonesa kuuya nokuti ndikauya ikoko ndogwara. Okay. Saka zvimwe zvese zvazvingoitika takaotanga kutoisa musoro pamwe chete kuuya kuno. Alright. Pamwe pese havaingofamba voga. Okay. Asi nkana nyoka wakamboibva. Nyoka ndakamboiwa nokuti Kana kuionawo. Chero ini kufamba kwandaimboita ndaiudzwa kuti ndoyaindinanzva kumeso zvinhu zvatinazvo kumeso. Nyoka yani. Yainge yamuchembere. Vamwe vakatiwo inopota ichindiita murume. Ndo zvimwe zvandakasangana nazvo. Ah, vanhu vamwe vakati inopota ichikuitai murume. Imi Eh, munombosvika here pakuti muri kuona muchiita mukuitwa murume nenyoka. Kurota ndorota dzimwe nguva ndogona kurota ndanga ndichivata nemurume wangu Eh, asi iye asipo. Okay. Ndomuka makuseni wamusana kana kupera simba. Ah, pane pavatwa. Muka kutorota musana muka uchiri. Saka iwe. Iwe fiti. Amai mukutaura nemi nasekuru. Sekuru. Uri fiti one. Hanzi imi muri muroyi here kana kuti aiwa? Ndiri muroyi. Uchira manja. Hanzi chiomberai maoko nasekuru. Saka pane pamakazotanga kuziva here kuti mushonga wamakapiwa kwasanya washanduka manje hausisiri mbambo dzamakanga manotsvaga kana makanga manotsvaga dzisiri mbambo dzezvimwe zvinhu Eh, ndipapi pano pasekuru kumashure umu masingazivi kuti dzapanduka Hamuna mbovira mamboenda nawo makabatana here kuenda kumuprofita? Ndingati ndoda kutsigira nyaya yanga navava pavati jambi izvo. Chakaita kuti maprofita auye mumusha. Ava vakanotora gati vakauya naro mumusha, gati rimwe ramero gati iroro. Saka ini ndanga ndiri kubasa kwangu chikorokoza. Ah, ndobva ndatanga kugwara. Gwara ini, ah, chii chiri kuitika? Tarika ndiende kumba. Chigwara panana naira ndasvika kumba ndaona ah, Muchembere ane gate rake rakadoisa. Saka gate iroro vamwe mai vamene vanobva vanonamata navo ndo vanga vane gate iroro. Saka ndozvakaita kuti awa ofonera maprofita auye. Ndobva gate iroro vadzimai imimi mirai kubata zvinhu zvemunamato maoko enyu akadii akasviba. Gate iroro rakadozadziwa nemvura. Ah, taurai chokwadi. Saka gate iri ndobva vanzi Pano pano apa tauya pachokwadi. Eh, andiri kutaura Eh, gate tauya rakuuya pachokwadi. musha. Aya, tiri kutaura gate rakuuya remusha. Gate rakarirei? Ndozvakauyisa maprofita zvandikuda kutaura kuna sekuru. Kwete kwete. Gate Vapai mukana wekutaura. Aiwa, ngatipindure panyaya yavo. Mozopindura vapedza. Ini ndinopinda chechi yenyenyedzi nomwe. Zvandinopinda chechi yenyenyedzi nomwe, kukomboregwa kwako kunge washanda mukereke. Ndakatenga gate iri ndikauya naro ndichibva kutaundi ndichiitira kuti nechishanu makuseni ndomuka negate ndichiindepi naro ndichiinda kunhingirikiri kuchechi kwangu. Saka gate iri ndo rakaita mistoria pamusha. Iwe kuchechi kwako iwe. Kuchechi kwako iwe. Maprofita kulibe? Ariko. Waipembera tani watadza kukuza kuti iwe una una mpambo yako. Kuveretadza kutaurira here kuti uone- Ndokusaka vachiuya vachinamatira pamba. Vachiuya kuzonamatirei? Vachinamatira kuti zvifumuke mbambo idzi. Kunyoka. Zvifumuke zvinhu izvi. Okay. Vaiuya kukonewa. Kukuza nakuza bwino tabva dakonewa. Vakambokuza kuti iwe unatenga kwasanya mankwara. Pano mmoza akakuza mbo. Wakambokuudza here vanhu ivavo? Semauza ndakuchita upano lero. Nyaya yakatauka. Iwe ukatawira. Iwe ukadaira. Eh, ndikadaira. Anga aripo mbani pavana ako? Ndiani anga aripo pavana? Ah, vakaramba. Vakati kwenda kuna anoroya. Ah, iwe. Gate riya riya, gate riya riya. Ndakopedza Ah, nyaya chinoita gate. ndechekuti Gate riya, gate riya riya. Munhu ngaangotaura chokwadi, tauya kotaura chokwadi pano. Eh, hakuna kudzvinyirira mai. Hatingada kudzvinyirira. Eh, musadzvinyirira mai. Ndokuda kutaura mafambiro egate iri. Mira yapedza kutaura nyaya yegate. Gate iri kairi, zveshuwa takagwara tose mumusha negate iroro. Gate iri ndobva vanzi namaprofita, mai imwi musabata zvinhu zvemuteuro maoko enyu akadii akasviba. Ndobva vavai gate iri ridzoserei kuchechi. Kana ranoprofitiwa ranopupugwa zveshuwa kuti igate raMwari ka, modzoka naro. Asi kana risiri raMwari ka, musadzoka negate ripi? Iroro. Iroro ndokutorarama kuti tisvike kuno. Zvoti gate roda rakaramba riripo ka, tisina kana mbosvika kuno. Saka gate iri ndereko. Amai, mira. Magate kuchechi kwedu kuna magate. Eh. Magate mangasi. Kuchechi. Mwese pasana magate mangasi, magate amupasana kuchechi kwanu. Kanzi magate mangani? Hatipasani. Kuzhe kwokuti iwe ukangowawo kuti ndawana mari yangu, unongotenga gate roiswa muchechi. Kana raiswa muchechi rine rafa roshandavo rako, roshandavo royo, Kwanzi roshandavo. iroro ndiro rakamurwarisa. Ah, Ndinoda wangogara kumbotaurawo achirwara. nenyaya yegate. Ndinoda kumbotaurawo nenyaya yegate. Gate iri gate iri rakatengwa iri zvisina munhu anodi anoziva. Ko mai nauziva sei imimi iro riri kuchechi kwavo? Munoenda kuchechi Aiwa, kwavo here? rakasiri kuchechi rakauya mumusha rakauya mumusha. Rakatengwa nani? Ndati ndakadarika naro nebhasi. Raiswa mumusha rikadigwa chi rikadigwa mvura. Radigwa mvura ndasingatozvizivi kuti pane Eh, pane ega, chi- pane iwo gate. wada kuti zire iro riri kuchechi Uriro kwavo. kuchechi kwangu. Aiwa, gate kuti ndizoriziva ranga rapinda mumusha. Handiti. Riri kuchechi kwavo. Tete kupinda mumusha. Saka tasvika maprofita ekuchechi kwavo akati akatovhunza kuti iri gate iri nderei gate iri nderei pakirau yavo vane kirau yavanayo. Gate Ndizvo here amai ibvunze. Gate rakabvunza nemaprofita ekuchechi kwenyu kuti gate iri nderei iri imi muchiti makaritengera zvekuchechi. Vakauya maprofita. Ekuchechi kwenyu. Wauya muprofita wekuchechi kwedu. Akati mai matenga gate. Gate iri zvamatenga gate ndikati ah gate iri harisi repano. Kukai renyu richapupugwa nemaprofita matatu kuchechi. Correct. Hanzi harisiri pano rakanga riri imi maritengera risiri rei baba. Ini ndakanga ndaritengera kuinda kuchechi harakarisire pamba pangu. Kunyange pamba pangu panongove nembiya. Mama profit here kuti tengai gate. Hai. Mangotenga. Gate unongotenga. Iwe woga unopira kuna Mwari. Tingarese nkani dzikawandisa. Saka apa tinoti wirirana kuti mangwana agwera riti kupano. Hanzi ora tina sekuru ndinoda kuti ndiwirirane newe kuti mushonga uyu unouya rini panapa. Sekuru apa kana zviri zveogona kusengeka ndogona kungoinda. Iwe ndonziya ka ndoratenga wega ngadzi izvozvo. Pamakaenda kwaSanyaka zvanga here? Ah, dzaingove dzakadouya navasanya. Okay. Kuti ukatenga ubwere nazvo pano. Hanzi enda unotora nasekuru wena. Saka sekuru zvosengeka here? Uri ndikusengere pano? Hanzi urati sekuru ndiwaikaseka uda ndisenga ukaona gobi unisa gaso ndipite. Hanzi kana une mari yefiwo nasekuru ndinoenda unotora zvinhu zvacho pazvo. Leo zvakufuna iwewe. Taura zvauri kuda kunotora iwewe kana kuti sekuru vaenda. Zvinoita sekuru nechekuti kana zvisingasengeki sezvo dziri nyoka. Iwe ndokuziya zvinhu zvako. Sekuru ini chinhu kuziva chaiko chaiko kuti ichi nechichi. Sekuru handizivi kutaura pamberi paMwari. Wakasvisa poponi zvinhu izvo. Zvakaiswa pai zvinhu izvi? Madi. Wakasvisa poponi. Zviri pai? Nasanya aisa pai. Sanya Waingorovera hoko pano nepano nepano nepano. Kukona kukona nekukona. Asangwa kumadzabari wewe. Madi. Mushonga wokuzwa pauri. Mushonga uyu. Ah. Handiuzivi pauri saka ndada ndi hazvanzi yangu yakarovera ine sanya nokuti isu takangoipinda. Botani wewe kushandisa vana kuchita upombo usiku. Sei vana vakushandiswa kuitwa? Ah, sekuru izvo ndiri muno. Ah, ndikukuudza ka. Eh, muri kundiudza asi kuti Ndikukunamiza oni. kupombora Hanzi ndiri munhu. Ah, kunyepera here? Mangwara yako. Mushonga wako, mushonga wako. Ini mushonga chaiwo sekuru wandinawo mumavoko kunyange mukatarira mumavoko angu kuti ndabata uyu. Saka wakabhadhara kobe singasi kwasanya iwewe. Saka wakabhadhara mari kwasanya iwewe. Kwasanya takabhadhara $50 nemasaga echibagwe mu 11 Nehanzvadzi yenyu. Nehanzvadzi yangu. Orera mai, pamakaenda nehanzvadzi yenyu, maifambira nyaya yemusha wevana venyu handiti? Taifambira musha wedu. Wenyu Vana mimi ava- nehanzvadzi. Vana ava vane misha yavo. Maifambira musha wenyu nehanzvadzi. Wangu ini. Oh, Asi kwete musha uyu ndiwo wakasiyiwa baba baba vevana. Hakuna. Ah, Tingareverei nhema. Okay. Vana baba vakanguvavonawo nokuti takangonunga navo mabhawa. Nababa vevana. Eh. Nekuti Rimwe riri muno muHarare, rimwe riri kuKemen Mota. Okay, saka havana musha. Musha ndiwoyu waipawo. Saka iwe iwe wapita mbawa. Ini. Eh. Eh, ndakapinda. Zvisingaiti. Mai Makore api wayo? Ah, Saka mune mune chido here nevana venyu ava kuti vararame zvakanaka waito. Ini ndechido nevana vangu asi Iwe. kuti chavari kuita vari kunyebera pazvinhu Iwe. zvandinotaura Iwe navo. iwe iwe. Kuchechi kutana nani wada kukurodza. Chechi wakutana naye mudamada. Kwai. Hanzi kuchechi mimi mune munhu wamukudanana naye here ari kuda kukuroya iwe. Ada kukuroora. Ada kukuroora iwe wamukudanana naye ada kukuroora iwe. Ah, sekuru handini. Aiwe ndiliwa chadidi. Andi umuntu wambawa ungatadza kuti uona chako chimodzi chidhara basi. Ah, sekuru ndakazvikonewa. Ah. Chandakazvikonewa ndichokuti ini ndakanga ndabereka vana ava ndavanunga mubhawa. Bwino, wezi ndakununga Saka mbawa. ndavanunga mubhawa vana ava. Ndavanunga mubhawa. Saka vaka vasinawo kurera. Eh. Ndakanga ndisinawo kuvasiyira. Eh. Ini ndini ndandiri mubereki wavo. Saka zvandandiri mubereki wavo nhasi ndiwo wondipinza pakaipa. Ah ah. Vanoda kupinza pakaipa. Hayi uko izvo makazviita nehanzvadzi yenyu hayi vana vapa. Tiri kureva kuti ivo kana vava vari vana vanoteerera mubereki, vava vari vana vanohwisa mubereki, paine pasina kana nyaya, nokuti ini ndaide ndifambawo nevana vangu. Izvozvi ndotokumbira kuna sekuru kuti kana ndapedza zvandapedza izvi, Eh. umwe noumwe ngaachiziva paguta rake. Saka vana vakasiyana mutupo. Ee, uyu unoera shoko, uyu unoera nyati. Wese wakatenga mbawa wese vana wese. Eh, ndakavatenga mubhawa sekuru. Uchimwa mowa momo manje. Ah, doro handiambomwa. Wangopinda basi mbawa ukara. Ndaipinda hangu mubhawa kunotsvaka. Mai. Alright. Saka unyati ari kupona. Madi. Nyati kumwe kwa nyati kupona. Kumusha kwaRusape uko. Kumwe kwa- Baba vacho takaonana kuningiki kulala pansi. Uyu ndewapabhitisi nokuti takaonana muno paningiki apa pa St Mary's apa. Baba. Eh. Ya, bwino ngwalunkulu. Saka apa kuda chitetani wewe umashi. Hanzi nasekuru uda kuti tiite sei tigadzise mhuri yedu. Ah, sekuru ini ndongochemera kuti zvinhu izvozvo zvitokwe. Kana imi mati fiwe Tende katenge imba. Sekuru vaenda unotora. Voenda kunotora. Tenda tenzi iwewe une pano na makamera achiona nkani yako yenyoka iyi tipa mosi. Avakomana vari apa Tisingazivi kuti zve zvoita mari Munopinda yakati. kuofisi mukawirirana kuofisi. Munoenda kuseri kune ofisi iri kuseri. Kunhai sekuru. Reva tibve. Togona kupinda kuofisi iye zvino ini handichina mari. Maprofita akapisa nhombe aida mari. Makabhadhara Kuno mari. kwasekuru ndakauya. Makabhadhara mari maprofita. Maprofita akabhadhara 200 Yes. US. Kuno kwasekuru nyaya yasumuka ndakauya ndikabisa 150. Tikana sekuru dzokerai tigonotora zvinhu zviya. Ndikauya ne200 ndikauya ne250. Ndiyo mari yandandinayo muchikwama. Saura ndichitira iwe ndiwe unotenga zvinhu zvako wega uda lombo wega na zako. Wada kuti sekuru Ini bani aite kuchosera sei? foforo. Sekuru Aiwa sekuru. Sekuru handidero. Eh. Asi kutokumbirawo varombo vanowanikwa munyika. Ko vana vari kuti kubatsira vari makorokosa. Ah, Mombotaurawo Ai navo. taurai navo kandima macho. Kunyange tikataura navo vasingahwisisi zvandotaura ndotaura yei. Makambotaura here navo kuti dad? Ndovona sekuru iyi manyaya panorehwa kuii mai avo vakavhunika gumbo. Vakavhunika gumbo paCovid. Vavhunika gumbo paCovid kwaka kusingafambi munhu. Ini ndakanyenyeredza ndikaenda kukwekwe kunoona vana vari vaviri ava. Ndikawana murume uyu Unanga siwe. Mune vana vangani? Ndine vana 2. Alapashiwa basi. Vakomana ivava? Eh. Makawana musana chi? Ndikawana uyu musana waguduka. uyu. Eh. Mudzimai gumbo raguduka. iri. Eh. Ndikasvika kuchipatara ndikakumbira wangu. Eh. Ndikasiya muroora. Ndamubhadharira zvose zvodiwa mubhedha nei. Eh. Ndamubhadharira kudeyo ndakadzokera kumusha. Kukai covid hakuchafi hakuchina unofamba. Mudzimai wakafamba netekisi kubva uko ndichibhadhara mari. Kubva kukwekwe achiuya kwanhema uko. Achiuya kwatogara. Ndichibhadhara mari. Auya kwaidiwa zvemari dzefiweri yokuti ainde anodhiresiwa gumbo. Plus zvosungwa umu. Ah, kuda kutaura chokwadi sekuru ava vari kudhwa kuti vari kuwanza nhema nhema ndo dziri kuwandisa nenyaya yekuti zvavari kutaura hapana chokwadi Chatoda Zvokuti kukumbi- maprofita akapa 200 inhema Ndakapa mari. maprofita Ndakapa mari. tisaita toadana tichitovapa mari Ah, iwe. vakambokuchajai mari chero Mudane iye zvino uyo ningi uyo Vanenge wokunokwadoma vakatopa mari vachivatenga. vapisa nhumbi dzangu vakati zoda kuisiwa muninga Kotana maprofita ndiye urombo shaiye. Maprofita anachipisa hembe dzavantu kungopisa basi. Ndoda kuita tinoisa kudomboisha Kupisa hembe dzevanhu. mari iyi vanenge vakanopanana pamwe zvokuda kunotengana namaprofita nekuti maprofita tisati amadana ndagoatengerei ndagoatengerei nhumbi dzacho Iwe chira tip. Iwe chira tip watichite tani. Hanzi chitaura tinoda Kutuma kugadzirisa. upite wega maubwere nazvo kusira maubwere nazvo. Sekuru wokutuma here woenda wega unotora. Sekuru ndikaenda ndega ndogona here kusvika kuno nokuti ndogona konosiya zvimwe Zvese uchafuna zvese. Zvese hauchadika. Hauchadi. Handisi kureva kuti handichadi. Ukuzvifuna? Ndiri kukumbira. Nado kuzvifuna. Hanzi uchiri kuzvida here? Handina chandoda sekuru nokuti musha waparara. Uyu afana achita achite mui. Uyu mukomana anofanira kuwana umusha. Oshanda. Chinoita ndechekuti vakomana vacho ngavatibatsire pamari. Iwe. Iwe mwono wacho. Iwe munin'ina. Mutsvagiro kankazi akhala nankazi mose. Aya mukadzi ndogona kutsvaga hangu asi kuti chari chidisturba ndiko kubobewa ikoko. Wochero ukamuona mukadzi wacho Kubobewa? hazvishandi zvogoshanda sei wakabobewa. Iwe Hazvishandi. musikana, uwe zvoda mafana mwana wako. Amai mukunzwa here zvekutaura mwana. Ati kumboba. Ah, sekuru ndicharambei. Ini handichina chandicharamba. Nokuti kufa ndakafa kare kurohwa kudini kusevenzera vanhu. Zvose chandicharamba chii? Maneta. Ndaneta ndatosvika kumagumo izvo ndachiti kana sekuru zvikakona pano kungopindavo mukati umu ndotoita zvandaita gore rakapera. Zvechimai. Chechinokurura ndoisapo. Voita zvemabhawa. Eh, kodi inochengeteka. Ndokuti awa sekuru. Saka gore rakapera waichita waichita zvemabhawa pomwe. Ah, kana ndava nemakore ndarega zvose. Wazviteka liti? Ah, ndava nemakore akawanda. Saka apo Pandakangoita jamba janjifunga kuti vana tichagara zvakanaka. Waita jamba jajani? Jambaja rekutsvaka musha ndichifunga kuti ndichagarawo nevana vangu zvakanaka nokuti ndakanga ndichiti kumusha kwangu vana ava vangagari vangagara urombo saka ndikafamba nenyika ndichitsvaka musha mwari vakandipa pandinogara nemhuri yangu uyu ndikamuchekera pake uyu une purazi rake nemhuri yake kumwe kumwe wacho umwe wacho uyu ndiwo ndakachekerawo pandakapiwa ipapo ndikati chigara saka sekuru ndanyara kwandabva kwakuri wanyara ee handaneta Ah, kutaura chokwadi sekuru da kutaura chokwadi papo ava ndimai vedu hatingavarasi asi kuti ivoka havasi kuda kuti zvinhu zvidi zvinake nenyaya yekuti panoti nyaya dzakugadzirwa dzakunopera vanotanga kurama-rama nekudidi vanhu vokupedzera kuti ah, hapana chandoramwa pana nekuti izvozvi sekuruka zvese hama dzavo vaifa katatu katatu pagore asi vese vanongovatendeka ivari 3 Ah, nehazvanzi dzavo 2 munoti munhu wagwara nechigwere chomubhawa ine hangu zvandakasara wagwara nechigwere chomubhawa vatoverenga vanosvika kuma 35 vanhu vafa anema vanosvika kuma 35 vanhu vafa toda chokwadi pana akafirisa ngasi varifirisa ngasi Madi- vakafa vakawanda sei zvitaura vanhu vanosvika kuma 35 ndizvo zvakureva mwana wako ndizvo sekuru Eh. vana ava mukavatevedzera havavaki Eh, havana zvavanoita eh. nokuti mwana ukangomununga mubhawa anenge achingoino mweya wekubhawa saka budisa mwana womubhawa Ah, chaiko saka ndizvo zvakureva enge vavari vana kwavo vachigona kuti maitodii maitodini vakanotaura ipapa ava vakatsvaka kuti kwaseku vakanengo muchizwa kuti muri kuda kutondiuraya ndonangirika Ah, ndizvo zvikate ndakatofa ndaiunganigwa navanhu ndichizwa kuti muda kutondiuraya muda kutonditsvaira Eh. saka kuti auya kakwasekuru kakanhengo kuti tiri iwe saka unati mwana womubhawa hanzi kuti mwana uyu ndombawa kana kuti mwana wako mwana wangu but womutenga kuona ini ndakamuwana wokupakitayo Ah, ndosaka vari kungojekesa kuti ndosaka ndichida kungouraya ndichingouraya izi wozi mwana womubhawa haana basa vari kujekesa kuti ka ndosaka ndichingouraya izi izi nekuti mwana wemubhawa andakanonga mubhawa saka naagwadzi kuuraya chinoita ndechekuti muchitaura kudero zvinhu zvinogwadza sekuru but vana vakudwara kamashi mudzukuru hanzi vana ava vari kurwara musi ndio zvatefamba kauno kuuya kuno kana ivo vozadzisa zvavanozadzisa indingagodii saka pakurati vana womubhawa udagura mubhawa kusekuru ndakavanunga pai udatenga kuponi saka hauna hanzi saka hauna basa navo handirevi kuti handabasa navo vana ngavaremekedzewo munhu wakavabereka kanya ufiti wasiya ufiti basi jamara hanzi nhau iri kurwadza vana kuti musvike panapa inhau yeuroyi manje ini ndini ndadoita kuti tisvike nokuti ndini ndiye mari yedare varibe kana kopiri ivo havana kana Ko, mari eh, muroora, Vakatisa here mari muroora, yedare? iwe wati makati hande kwasekuru kanengo musina mari yedare Ah, inini zvakaitika ndezvekuti mai vava vataura neumwe muprofita wekukadoma muprofita uyo ati kune munhu waanoziva iye anogona kuzobata nyoka iyi Eh. saka inini ndadana baba ndikati aiwa hazvigoni kuti muende kumunhu anozikamwa nemuprofita ko idzi nhamba dzekwasekuru kanengo dzatiri kuona pamavhidhiyo Eh. madii kuti mutifone tivhunze kupi ikoko mai ndobva vanditi fonai tihwe Eh. kuti vanoti kudini ndobva ndafona vakadoteerera vakadohwa vakati "Ah, saka ndingakuchiinda baba nyasha vaperekedzwe namadzibaba ivavo indobva ndadana futi banisha pasaidi ndikati hazviiti kuti uende namadzibaba asi werudzi gwako anonohwa kuti kudii iwe unofanira uende nehama dzani dzako ndobva vati orit saka mai akati kuna baba nyasha itsvakai mari yebhasi indobva ndakanoudza avo tikuda kuenda kuharare maiguru handei gadzirai tiinde kuharare nechitatu vakati handina mari baba nyasha vakati mari iripo ndobva tauya kuno saka nditauya kuno mai vanga vagara mari iyo vaida kupa madzibaba ivavo kuti vaende nababa nyasha kunoti vauye kobata nyoka ipi iyoyo saka ini zvemudaro mundandato inini mari handisisina ndafamba Ah, alright, saka apa zviri pachena kakuti amai vada kubatsirwa Eh. nekuti sofa ndo vari kubvisa mari dzedare racho Eh, eh. ndo vabatwa futi nenyaya dzacho kana Eh. vaimbobatwa kuchechi kana Ini vamboita sei. zvese asi handisi chishuviro chavo kuzviramba. chishuviro chavo ndechekuti zvipere ndizvo handiti amai ndizvozvo handitika sekuru yapera nyaya iyi Amai- saka apa takuita kuti zvinhu zvikatenge ukawirirana kana shaya kopiri yekuti tivatsudzuke ini utsvage kopiri yekuti upite wega nokuti sekuru chinoitika ndechekuti ndinoenda Tengo kuofisi. sekuru. watani hanzi taura itenzo Sekuru kuofisi vanonosvika vondiregedzera madzimai. Saka imwi sekuru ingopedzai Eh. ndini mwana wenyu. Last time Kana imwi mandikonewa iniwo ndongombeya nenyika. Ana atanokutsudzura. Ava vombeyavo nenyika umwe neumwe oziva kwake. Ana adakatimalisepo pano. Hanzi aiwa rega tizvipedze. Ndikupasa mangwana ukatenga nyoka chibwerera tipo pano. Hanzi rega ndikupe mushonga. Chakupa mushonga uchaenda nawo netsvimbo yangu. Unotakura Zvinyoka ziguru ndonorisimudza. Ah, oh, kana Iroro rave nezheve somunhu ndiyano. Asi mamuchitanzani mamboroni. Ivarisati asi kuhwa kunotaugwa. Kwemizheve makadzionepi naipi? Imwe kwandi makataura. Ndakariona ine zheve, ndakaiona, hadzisi nhema. Iyo ndiyo wakataura kuti ine zheve. Ndakatodarika chidzva changu ichi. Zvino ndinogona kuisumudza. Unokwira nayo ka. Nokuchembera ikoko. Umoibata sei? Ikasaswa mishonga ino inobatsira. Chinonetsa ndechekuti sekuru kaizvozvi tabva kuno. Ini ndosvika ndiovharigwa mumba nevana vachirova. Aiwa. Aiwa nada ana vashonga kwamenya mabva. Muchiwa vachitaura vachiita zvavanoda. Aiwa. Ini ndotokumbira sekuru kana ndapedza zvenyoka dzangu. Vana ava umwe neumwe oziva kwake. Aiwa. Eh, nokuti ku- Zokorodza pomwe tokona pedza nkhani yachani? Hanzi kana wapedza nawo ei. yenyoka Zani. Dzani. dzangu Ah, bwino. Wozoita nani? Sei? ava voziva waziva kwake waziva kwake nokuti hakuna usina Aiwa, kuwa- ndoida kumbotaurawo ipapo. Inini ndine musha wangu mai, ndine kwandogara ndigari pamba, asi tiri kuita tisangane idambudziko rakaitika pamusha apa, manoromba maunganidza zvinhu zvenyu, kwete kuti inini Kundiwo pandii kurevazve. Inini handigari navo, ndine misha Anza yangu. uyu ana munyu wacho. Utati achipinde apinde Ndine kukoni. misha yangu miiri. Ani? Uyu mukomana. Hanzi nhau yekuzotisanganisa inhau yedambudziko ratiri kusangana naro yeurombwa wenyu wamakaita imi. Sekuru ndokumbirazve kuti offer letter, maoffer letter angu nematsamba angu vandipe. Ndokumbira kumbotaura mai pamusoro penyaya muri kutaura iyi. Mai vasati vasati kwauya nhau yekuya kwasekuru. Handizivi kuti vakapanana sei mapepa emusha nababa Nyasha nemwana wavo mukomana. Handizivi mai makapanana ende handisipo. E, pawaita nhau yekuya kwasekuru paita kakupokana mai vakabva vati ndakutengesa musha wangu ndipei mapepa angu emusha kuna baba Nyasha. Baba Nyasha akati hatikupii kuti mutengese musha hazvidi hazviiti. Hapana mai munhu akamboramba nemapepa enyu emusha. Iye chero ini handizivi Ipapo paari. Aiwa, iyoyo iyoyo Ndo pandoda kuti mu Ipapo munofanira kuve straight. Ini ndobva ndakaona Nokuti ini baba ndakati Nyasha. hachindipai mapepa aya omusha Aiwa, tisati iyoyo. tauya kuno. Kwatiri here gogo? Inzwa, amwene nemuroora. Amwene nemuroora. Iyoyo tinozoita pa pari kuteera ese zvambo takatagadzirisa amai vazvipira kuti vacheni. Varabwena nyoka dzavo pano. Ehe, zvagadziriswa izvozvo. Kana mapepa acho asina kuzofamba mushe mokumbira sekuru kuti muona kuti anofambiswa sei. Zvinhu zvoita se zvofambiswa tozvarwa patsva totanga upenyu hunyowani mowirirana semhuri. Chinangwa chamauya kune kuti ndechekuti mugadziriswe Chero kutofamba mubatanidzwe kwatiri nasekuru. sekuru. Mazvake mazvake papa Aye. takaita. Muno mwangu zvani? Zvake. Zvake. Ndosaka tati Hapana kana kuwirirana. Chero Eh. mubhazi hapana taura neumwe. Apa ndiko kumbowa mafara kurungazi mukuru. Uda kuti utani? Tibve matare. Maiguru, mune chekutaura here? Chekutaura hangu handasika chikumbiro kuna sekuru kuti vagone kundibetserawo pamusoro pemhuri yangu nokuti mukomana mukuru pandiri kupfugama pose ari kunzi achafa chipondeni anofa rufu rusina tsarukano pazira raari achipinda pasi pemugodhi saka ndachikumbira kuti dai magone kundibetserawo ipapo. Ndokhani yako. Iwe mafara uri kureva? Amai munotaura taurai tinzwewo zvamunotaurawo. Zvipasi pamwoyo wako mba. Zviri pasi pemwoyo wenyu amai. Nyaya yangu yanguvepondei kunotora zvinhu zvangu. Chete. Chete. Basi. Eh, Kwese nazvo pano. zvese. Atuya nazvo nasekuru. Iwe reva timbe chidhakwa. Mukomana. Okutana nakazi vantu. Apo vari kundinyepera pewakadzi vangu. Abwino chira mafara yako. Zvemashoko ekupedzisira apo. Hayi mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti ini hangu zvekubobewa nangu handichadi. Zvakubobewa. Eh, handi- Wauze mama, kuti mama zvakubobewa ndichafuna rini? Hayi mhai zvekundi Uchira manje. zvekundiboba ina handichadi. Ndakuda zvekuti ndiwane mukadzi wangu ndigare naye. Iwe unotana mafara uri mwana wako. Hakuna zvakubobewa hanzi afuna rini? Kutaura chatati ndokumbira ndechekuti iye wanga achiti kwai kwandioshanda nyoka iyoyo inonosvikawo kwaanoshanda. Bwino. Inosvika here sekuru? Aiwa dzareva basi. Iwe reva tipe. Ai, ndotongochemawo kuti sekuru mundibetserewo ndirarame, nokuti ndinda ndiri ndichifanirwa kuti ndakapigwa kuti ndinofanira kufa izvezvizvi. Bwino. Watani musikana? Iwe Pamusoro sekuru, inangu chikumbiro changu sekuru. Lera tive muroora mudiki. Ndechekuti pano pave pekupedzisira kufamba. Bwino. Tigumire pano. Sekuru vatigadzirisire zvinhu zvedu namai tigare zvakanaka. Tigumire kunongedzana tigare zvakadii? Zvakanaka. Tisangonongedzwe nenyika. Ndo chichemo changu kuna sekuru Kanengo kuti sekuru tokumbirawo mudzimu yenyu tibatsirewo. Bwino. Imaomana mosiyana nekurova amai handiti? Usamenya mamafu. Leka tiwamalize ufiti umale. Apa weni chikumbirawo muroora kana asvika ikoko village yose yandogara nevanhu vangu vekuchechi vari kunotaridzwa mavhidhiyo nokumbirawo kuti arege kundikanganisawo nevanhu vandonamata navo nevanhu vandofambidzana navo. Azvinzwa muroora. Azvimba basi. Kungodai mbetu wadosvika kupi, wadosvika kupi. Pamusoro iyi. Aiwa, muroora. Nditaure kekupedzisira. Ini mhai chakapa kuti ndihotaurira Jamara. ndechekuti Amai amai iwe wataura chishuwo chako, amai vakataura chishuwo chako, havana kuti uyatitisane nharo, vangoti ndiri kukumbira kuti kana wasvika kushuruku usazoti Plus ndotokumbira sekuru kuti varoora vangu havazive kuti ndiri vamwene, kunyange ukaita muroyi wakazvagwa nomuroyi wakamwaza muri muroyi. Kunyange vana vakavatora mubhawa. Vanhu vakatenga mbawa. Uri fiti pomwe. Saka ivo havachiziva kuti takazvagwa nemuroyi, havazive kuti takazvagwa nehure. Vasazofamba vachindishaudha neuhure hwangu, vasazofamba vachindishaudha neuroyi hwangu, nokuti mistake yakatoitika pavari. Bwino. Handiti? Aiwa, vazvinzwa. Saka mbawa wapita, mbawa watoona rapa vanyinji mashi. Madii sekuru? Mbawa wapita. Ati mbawa waitoona varume vakawanda here? Ah, taitoona, asi sekuru ndoda kuti ngadhi yangu yakavharika mari ndiitemo mari. Chani? Plus ndine mavoko anogwadza, mavoko anogwadza kubva apa kusvika apa kudai. Hanzi ndokusunungurai nasekuru. Gadheni yangu yakasungwa zvokuti ndori masekuru, asi mavoko iwawa Wakadigira chani? ndo akagwa. Wadikwira nandiwo. Hanzi wakadi kundigirawo chaunorima chacho ndiyo kuno. Ah, nakuziva sekuru, pfungwa dzaa dzakawanda. Apa ukubwera apo undigire chimosi. Hanzi paukuenda uchiudzoka apa undigirawo chinhu chimwe chete. Sekuru, ndatinokuchemawo. Leo. Ndinoitawo zvekukorokoza kuti ndichitsvaka kuraramisa vana. Ndinoti kana ndikapinda musango kunoshava, dzimwe nguva ndogona kudzoka ndisina, kana kuti vhiki inogona kupera pasina chandawana. Vana dzimwe nguva mbovata nenzara. Upai vacho anenge ari kupona? Zvechindiremera kuti ndi Pai vacho anenge ari kupona? Hanzi baba vanenge vari kupi? Baba vanenge vari kugara kwamainini. Aya mari haina basa kuti inopera kupika. Baba havana mari, vanogwara. Ini ndotoshanda, kana ndawana mari ndovabatsirawo maiguru oi upfu oi chakati. Okay. Iwe chanji kusokoneza iwe iwe ndo chimi chanji kusokoneza utazogara nakazi wakawina. Apa ndaitambura nemhuri. Inini ndatova nemakore 3. Uchigara kumba mukazi? Uchirwara? Ah, ndichigwara, ndine ma on and off ndichigwara, pamwe ndotomboita serious sei ipapapa, vanhu vanga vachitotarisira kuti pamwe akuidzi. Akungoenda kumwiri wangazi wako mukuru. Ndine chingoenda, but ndinoziva kuti inini uko handisi kushanda. Hanzi uri kumuti ane mushonga kaunokurwarisa. Vanoti kune mushonga uriko, ndikavata kuno ndogona kuto. Asi ngazi wako asikumfuna iwewe leo chadidi. Taura chokwadi manje tako. Mwana ng'ono kumbasa njala ka. Ini mudzimai wangu ndomuda, but iniko zvino handisi kushanda. Ko apa ko anomkwenya kumusana nyamara iwe. Vatinoda kubvunza basi munafara malizira. Ko akamva kapundu kumusana anomkwenya mbani? Ah, ini sekuru. Ah, ngoleva basi timvisane. Inini ndiko zvino ndiri Ana ah tu ukudwara. Ukurwara. Ukudwara pomwe ndati akamva kapundu kumusana mkwenya mbani. Ndini sekuru. Ko aura takwenya nani? Handiri kugwara sekuru. Aku tabva basi. Ko akaona muntu anongwenya musana womupasa milandu. Unomupa mhosva. Kwafika gombiro basi afika kuya kumwenya musana. Zoita tani? Ah, ndimupe mhosva sekuru. Iwe ndokuleya. Hanzi akaona mumwe anomukwenya kapundu kanenge kachimuvava kumusana, unomupa mhosva here? Ah, ndimupi mhosva nenyaya yekuti ndachitogwara ndifudza kuti handirarami sekuru. Kwakungoendawo basi. Handachingoenda. Kuenda. Hanzi chisununguka izvo. Ndaenda kuenda kumugodhi kwangu hakuna mari. Tiza kugadzira basi. Hanzi wakugadzira sekuru. Sekuru, nemusana uyu unorwadza. Tingadzira.